Hi guys, welcome to Vakadzi TV. Murise kuma TV esenyika tadzoka nedzimwe nyawa dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Magz anga achinyomba Holy Ten pane ngoma yake inonzi New Chapter and munoiona pa YouTube guys. Mawambi murambi. Magz ataura zvinhu zvakawanda adedzera kuti vazvimba matama vaisada kuti tipinde munongoziva mega anonzi chematama ndi Holy Ten. Adedzera kuti iye ndakakudza kuti vakadzi vanonetsa, which means ari kutaura nezvakimbali anenge ari kukonzeresa, ari kumudedzera kuti mumusoro mako muzere mayonnaise achinyomba Holy Ten. Saka handizi guys kunoti kudini nazvo, ataura zvinhu zvakawanda adedzera kuti respect hona ndaikutora sebrother yangu asi problem ndi iwewe wainditaura mumastreets. Saka this time hapana yakadaro, ukatora credit yemahits ese munongoziva Magz na Holy Ten vaimba vese aivari under Holy Ten samanyanga sounds munongoziva mega guys. Handizivi tunoti kudi asi ndo nyaya iripo. Saka Magz akarwadziwa zvakawanda, munongoziva vakapesana vanhu vachashandi vese. Holy Ten akadedzera kuti achishashandi Magz mushure mazvo musakangana kuti vakambonetsana Magz paakakanda mari pastage. Vamwe vakadedzera ndozvikuita kuti vanetsane, asi Magz iye anenge akatsamwira kuti mota haana kutengerwa because he was promised a car musi webirthday yake. Saka zvinhu zvakawanda adedzera kuti this time I'm going to expose you. Handizi guys munoti kudini nazvo, ngoma yachona iri pamberi munogona kunongoinzwa mega, munongoti Magz chaiona ari kunyomba Holy Ten, ari kudedzera kuti vakadzi ava ndakaudza kuti vanonetsa, which means kimbali anenge ari kukonzeresa too much munyaya idzi, anenge atomanager muline up ya Holy Ten. Saka ndizvo zviri kuita kuti vanhu vatize, nekuti Magz akatiza pakangozochata vana kimbali na Holy Ten. Saka handizi guys munoti kudii, mambenge nzwawo here song yacho, ngoma yacho iri kupisa, ine mamwe anonzi buzz, vanhu vadedzera kuti apa wachaura chokwadi. Saka handizivi, please comment down below kana maenda kunonzwa ngoma yacho, because ini ndainzwa ngoma yacho unotonzwa kuti panapa Magz ari kutuka Holy Ten straight forward pasina kupokana.